Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma messages. Regai tipa tapinda ku messenger tione kuti kune ma messages api. Anzi mukoma nashi makadi yenyu, please ndinokumbirawo nemweya waMwari zvemazviro kwazvo. Mundisanganisewo naamai avo vekuromba vari kuona chipoko chemunin'ina wavo. At least ndiwanewo ma directions uku kwavakaenda vakanoromba nekuti ndirikuda kuendawo ikoko kana kuti vanditore havo vandiise mhepo yacho asi vobva vazondiisawo mari kunyangwe ikazondiuraya mhepo iyi vanenge vandiitisawo mari hazvina mhosva naivo havana mhosva nekuti ndini ndinenge ndazvipira. Please mukoma nasha, I know that it is difficult to understand but try to help me. That is my phone number. Vedare, ndo message yanda tumitirwa na IT. Ukaona munhu achiti urombwa wangu andichaudi. Then iwe woti ndizvo zvandiri kuda panenge pakaoma. Ngatizamei kutaura nemwanakomana uyu mucomment section. Regai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Anzi makadi izvenyu mukomanashi. Inini ndine suspect. Nekuda kwekuti kamufiro kakaita murume wangu. Antina kana kumbogara ndanzwisisa. Ndiri mukadzi ane kurwadziwa nekufa kwakaita murume. Murume wangu akangofa zvainge zvisinganzwisisiki. Kubva ndiroorwe mukoma. Hama dzemurume wangu dzakanga dzisingade kuti ndinge ndichiita murora wavo. Ndakamboedza kutsvaka kuti chingava chiri chii asi ndakabva ndashaya. Mumba macho mandakaroorwa mune vana 4, 2 boys and 2 girls. Vana tete vangu vaitotaura kuti haugare naye uyu kana isu tisingadi uchazviona hako. Chakazondinetsa vanga vasingaudze murume wangu vaiudza inini zvose izvi. Ndakasvika pakuona kuti kana asipo ndainge ndichibatwa zvainge zvisina kunaka. Dzamara ndati tainge tichifanira kutama tichibva pamba apa toenda zvedu kunogara kwedu tega. Murume wangu ndiye wechinumber 3 mumba mavo asi kubva musi wandakatanga kuwanikwa ndichitanga kugara pamba apa. Hapana kana zuva randakamboramba kubika kana kunyima vanhu chikafu. Mvura ndaitova pao vachinwa. Ndakatombofunga kuti it's better ndinge ndichisiyana nazvo asi ndakabva ndazvisimbisa kuti pano ndainge ndakavinga murume wangu kwete hama dzake. Pandakazotaura na habi nenyaya iyi yekuti tinge tichienda kunogara kwedu teka akabva ati achatanga audza vamwe vake vose obva anzwa kuti vamwe vake vanoti kudii sezvo ndainge ndakapiwa pekuvaka pamusha ipapo. Munhu wani ndiye ega aingomira neni bangukuru andidi kunyepa munhu aitondifarira zvekuti ndinge ndichigarwa matare vaipopota asi vaizungonyarara zvavo. Mabasa epamba mamwe ndivo vainge vachitondibatsira asi pane chimwe chinhu chakazoitika chekuti chainge chava kundinetsa. Bangukuru ava vainge vakura asi vainge vasina kana kumbobvira vakaroora. Vekubvunza kuti wai bangukuru vasina kumbobvira varoora painge pasina. Takatomboenda kumvura ndokubva ndazovabvunza asi vakangoti zvemumhuri medu hazvidi kuti ndinge ndichikuudzai muchazozviona handiti makatouyawo pano. Takazotaura dzimwe nyaya hedu vana tete vangu vakanga vachinzi vainge vakamboroorwa asi hapana ainge akaita mwana kusvikira vadzoka kuvabereki vavo. Nyaya payakazotaurwa musi wacho iwowo kuti tainge tafunga kuti timbofamba tiende kunogara kwedu teka. Vabereki vemurume wangu vakabva vatanga kupopota kwete zvekunyepa. Asi ndakabva ndatoona kuti kana ndikasavaudza kuti ndini ndainge ndadaro uyezve vaizotonditongera imba yangu. Saka handina kumirira kupopota kwavo. Ndakabva ndatovaudza kuti inini ndainge ndaneta nezvose zvandainge ndichiitwa pamusha ipapo. Ndikavaudza kuti zvose zvamunondiita pano ndiri munhuwo hamuzvione here. Munoita zvamundoda inini ndinenge ndakanyarara. Ndaneta musingadi muchida inini ndafunga kuti nemurume wangu tinge tichizoenda ende tichatoenda mangwana chaiye musingadi muchida. Ndakaudzwa kuti ndichazviona yandatanga iyi handaizoipedza ndega.
Ndakabuda ndichitovaudza kuti ndinopedza tokuonai kana mauya kwangu. Ndakabva ndabata murume wangu tichibuda. Vakanga vajaira kuti zvese zvavanenge vataura iye murume wangu aibva angovateerera. Manje ndakanga ndakatomuonesa kuti musi wauchataura nyaya iyi itovaudza kuti ndakatoita decision iyi. Takazobuda ndokubva tanotsvaka pedu teka. Zvakatanga kufamba zvakanaka mumereji mangu nemurume. Tainge tichinyatsokuwirirana zvekunetsana hongu zvirimo. Asi zvedu zvainge zvakanyanyira zvekunzwisisana. Takabva tatanga kutenga zvipfuwo zvedu zvepamba, mbudzi nemombe dzimwe dzekurimisa. Ndakanopawo vamwe nevangu imwe chete sezvo vakanga vasara neimwe chete pakurima kana kutenda zvavo. Asi handina kana kumboita basa nazvo, ndokubva ndangodzokera zvangu kumba kwangu. Hapana kana kuzombopera mazuva ndakabva ndangoona vauya. Hanzi unoda kutiuraya ka? Manje takazviona ende tsoro yako yaramba kubuda. Ndakangoti chii chaitika nai mai? Zvikabva zvanzi mombe iya yawakauya nayo kumba yamuka yakangofa. Pandakaudzwa kuti mombe yandainge ndaendesa kumba kwevabereki vemurume wangu yainge yangomuka yakafa, ndakabva ndashamiswa nazvo ndikatoti yafa. Mombe iya yafa sei? Zvikabva zvanzi handei. Apa kwaitove kuseni ndichitobva kuperekedza habi kubhazi. Takaenda kumba ndokubva ndatoona iri padoo rebedroom isina musoro. Ndakabvunza kuti ko musoro wacho waendepi? Hapana kana akadaira. Zvakangonzi totobvunza iwe, ndikati chirudzi. Vachitaura kudaro pakabva patoitika noise pamba apa. Ndichinzi inini ndinge ndichitaura kuti mombe yainge yafa nei, yanga ichida kuuraya ani? Zvese izvi zvakaitika apa ndainge ndisina kana chandainge ndichimboziva. Ndakabva ndangonyara ndikabva ndabva pamba paya ndichimhanya. Ndakananga kumba kwangu. Ndakasvika ndikabva ndazvifarira. Ndakafunga zvakawanda, handidi kunyepa. Ndakabva ndaudza Habi. Habi akabva ati ndisaenda kumba kwavo. Kubva ipapo handina kana kuzomboda kuzvipa stress. Handina kumbobvira ndaita nhumbu sezvo murume wangu ainge akanditi usazvinetsa ndechemumhuri medu zvekusaita vana izvi. Ndakazongozvitambirawo ko ndaigodii kana munhu aku udza kuti kana mimba isiri kubata usazvinetsa nekuda kwekuti ndo zvinoitika mumhuri medu. Usiku wezuva iri murume wangu akaita seakakachidziwa. Ndokubva ndatanga kumupa mvura asi akabva atanga kutokosora. Kukosora kwaainge achiita aikosora ropa rainge rakawandisa. Ndakashaya zvekuita asi ropa iroro rakazongomira rega. Ropa iroro rakati ramira roga, murume wangu akabva angonditarisa ndokubva ataura neni. Akangonditi takambokuudza kuti haugare naye uyu, iwewe ukaita naro. Akabva atotsvukisa maziso ake kuita red. Ndakabva ndanzwa kutya mandiri. Ndakatanga kumudira mvura iye ndokubva avhunduka. Paakavhunduka paya aitorakidza kuti ainge asingatombozivi because akabva ati kochiko chii changa chichiitika, iropa rani iri? Ndakabva ndangomunyepera kuti ndini ndainge ndarutsa. Akabva ati wanga waita sei kuti uzosvika pakurutsa ropa? Ndakabva ndangomufaravhara nekuti ndainge ndapindwa nekutya. Izvi zvakaitika kwemazuva matatu. Zuva rakateera racho murume wangu akabva afa. Ndakaenda ndikabva ndanozivisa hama dzake kuti ndizvo zvainge zvaitika. Ivo vakabva vangoti kwandiri tiri kuzviziva. Havana kana kumbovhunduka. Vakatoti usaudza vanhu vekunze tiviketeka. Murume wangu mukomana chi akangovigwa zviya zvechop chop. Vanhu vakangoti vaungana vainge vachiri vashoma. Dzimwe hama dzainge dzisipo. Murume wangu ndokubva atoradzikwa. Akangovigwa pamba pamuavhu. Kunyangwe mumba haana kana kumbogara avata. Akangoti achifa nekutovigwa. Murume wangu akati avigwa tamboti karei karei. Ndakabva ndati inini ndava kuenda ndichamirirei pano nekuti wacho wandakavinga haasi sipo.
vakabva varamba vachiti ndaifanira kuti ndinge ndichigarwa naka nabamukuru vaya. Ndakazviramba asi ndakatoita zvekuzosungirirwa zvinhu zvangu zvikabva zvanotorwa ndokubva zvauyiwa nazvo sezvo pamba apa paiva neimwe rumu yakanga isina munhu. Ndo yandakabva ndapiwa. Ndakarongedza nekutya mafesi avo nekuti vainge vatondichinjira se izvo zvainge zvakamboita murume wangu. Ndakati ndakatarisa hama dzemurume wangu mumaziso avo, ndakabva ndaona rufu rwangu mumaziso mavo. Chaindinetsa ndechekuti usiku bamukuru vaiuya kuzorara kwangu, kwete kuti tinge tichienda kubedroom kwavo. Kubva zvandakazotanga kusangana navo pabonde, ivo bamukuru ndinovaviwa kuzasi kwangu. Ndakatomboedza kuti ndinge ndichivaudza, but ivo vakangondipindura kuti uchajaira hako kana tikangoita bonde. Vachipedza vanobva vadzokera kubedroom kwavo, ende burugwa rangu vanotobuda naro. Ndakazovhura mubedroom mavo rimwe zuva ndikabva ndaona tsvimbo pamubhedha net-shirt yemurume wangu yaakanga akapfeka musi waafa. T-shirt iyoyo ndakaiziva nekuda kwekuti yainge ichiri neropa, ropa racho rainge ritoripo pat-shirt. Ndakavhunduka ndokubva ndabuda. Ndichisvika padoo ndakabva ndaona kuti pane munhu ainge andifuridzira fodya mumaziso. Kubva ipapo ndinotoona zvisingaonekwi nevamwe. Mombe dzamunenge muchiona, inini ndinokwanisa kutoona kuti iyo haisi mombe but ibere. Kuudza vanhu vanokwanisa kutofungidzira kuti ndiri kupenga. Hapana kana anombonditeerera zvandinenge ndichitaura. Upenyu hwangu mukoma nashi hwakangosungirirwa nenyaya yekuti ndinotaura zvose zvandiri kuona pamba apa. Vidare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Vakatitumidzira message iyi as a WhatsApp voice note. Zvimwe zvinhu zvacho so zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Message yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi? Inini ndiri mukadzi ane mwana mumwe chete. Ndakambowanikwa asi mumereji umu hapana kana chainge chichimbofamba. Murume wangu ainge ari chidhakwa chisingaiti. Aiti kana akatambira pei musi iwowo harare kumba, ainge achizouya mangwana. Apa anenge aine banga, apa ndakanga ndiine nhumbu mazuva iwavo. Zvakatanga sekuseka so achiti handichadi kunwira pamba. Ndakangomuti ko indava, akabva ati pamba panobhoa. Kubva musi iwowo handina kumbobvira ndazomuona achikasika kuya kumba. Kurara zvainge zvingori zveapo neapo. Ndikataura ndairohwa kuti wava kuda kuzivisisa. Nguva zhinji ndakanga ndava kungozvionera asi parent ainge achibhadhara zvekuti wazodyei nhumbu iri kuda kunyoreswa, waiudza ani akakunzwa. Ndakazototengerwa preparation nevabereki vangu, iye kana kumbotenda. Chero pacho pandakazomuudza haana kana kumboita basa nazvo kuti ndainge ndatengerwa nani preparation yacho. Ndakabva ndatanga kuzoita stress yekuti saka ndichawana kupi zvekare nekunyoresa mari yekunyoresa ndichaiwana kupi. Amai vangu vakangouya vachindiona ndokubva vazondipa mari iyo yandakazoshandisa ndikanonyoresa. Zuva randakamukira ndichiti kuenda kunonyoresa, zuva iroro ndo randakabva ndatoita mwana wangu. Mwana wangu uyu ainge ari musikana. Murume wangu ndiye akatouya kuzototitora, ainge achitotadza kana kumira chaiko nekudhakwa. Ndichisvika akanga atova kutotaura zvehasha neni. Apa ndakanga ndisati kana ndambosimba, ndaitonzwa kuti andisi kana kumbonzwa mushe. Akanondibaya nebanga paruoko ndokubva ndatanga kuchema zvakanzwikwa nemaneighbors ndoo vakazotondinunura. Ndabayiwa kudaro ndakabva ndatobva pamba apa ndikabva ndaenda kumba kwevabereki vangu. Uko ndakanga ndakasununguka zvekuitawo zvandaida sezvo ndainge ndiri ndega mwana musikana. Mwana wangu akanga asingamire kukura ipapo. Ndakakumbira mari yestart ndokubva ndapiwa ndikaenda ndikanohodha magroceries ndokubva ndaita kacabin kangu kuma newsstands.
Uko zvinhu zvangu zvakatangawo zviri nani kusvika ndazoitawo mari yainge iri nani ndokubva ndazovhura whole shop yegrocery kubva ipapo zvinhu zvangu zvakabva zvatanga kuendeka ndainge ndava kutozvirojera kwangu ndeka mwana ndakamusiya kwambuya vake upenyu hwangu ukabva wachinja asi ndakanga ndisisade kuona chinonzi murume anondida nekuda kwezvose zvainge zvakaitika kumashure uko varume vose vandaiita navo madiri ndainge ndisingaseki navo business is business for 12 years ndainge ndichiita zvewholesale yangu handina kumira kubata bata ndaingozviitira madiri angu ndaisamirira mari yekuwholesale chete ndakabva ndatanga kurenta shop uko kwandainge ndichitengesa butsu then pane umwe sawira wangu uyo wandakazoudza nyaya yangu mukunotaura neni akabva ati havasi varume vose vanodaro izvezvi wakura unofanira kuti unge wava nemumwe mwana life ichitoenderera kumberi ndakabva ndatanga kuda iye nekuti ane zvimwe zvinhu zvaaitondiitira izvo zvainge zvichiratidza kuti munhu uyu anondida But aisa ndiudza ndakabva ndatomboda kuti ndinge ndichimuudza kuti ndamuda asi ndakangoti kwete iye ndiye achauya kwandiri ndakazoenda ndikanoona kumba kwake asi kumba uku mumba umu mainge makarema asi handina kana zvandakambomuudza imba yainge achigara yaiva imba yainge iine 6 rooms apa ainge achigara ari ega ndakabva ndamubvunza kuti why uchigara wega iye akabva ati handina hama ndakangonhongwa saka hama dzangu vanhu vekuhome uko kwandainge ndichigara semunhu akangonhongwawo as an orphan ndakabva ndamunzwira tsitsi ndokubva ndaratidzwa marooms ose Asi, ane imwe room ya ainge asina kundiratidza akangoti room iyoyo ine matools ekugadzira yard. Chikafu chaibikwa pamba ipapo it was delicious sekunge chainge chabikwa nemunhu kadzi. Akanditsanangurira life yake yose inini ndokubva ndamuudzawo life yangu asi akabva ati kwandiri wawana munyaradzi ndinokuda ndakabva ndamboti pamwe ari kunyepa ndakangoti ndipe time ndimbokuziva nekukudzidza akabva abvuma zuva iroro ndakabva ndanzwawo feeling yekuti ndainge ndamuda asi kuti ndinge ndichitaura zvaisabuda panguva iyoyo ndakazonotisa kuti murume uyu aiva nema rich friends only ndakazozviona kuburiki dzatava kudanana then akabva azoenda neni kuma introductions 2 weeks after ndainge ndamupfuma takati taenda kuma introductions akabva atosiya audza hama dzangu neshamwari dzangu kuti achazodzoka vakazodzoka ndokubva vazoudza vabereki vangu kuti vaida kundirora ndakabva ndabvisirwa mari dzainge dzakanaka zvino zvikabva zvatofambawo zvakanaka asi musi wandakasvika pamba ndasvika pamba apa semunhu ainge arorwa ndava mudzimai wake ndakabva ndamuudza kuti room iyo ine matools ndiroda kuti inge ichivhurwa toburitsa zvose zviri muroom imomo nekuti ndiroda kuti tiite bedroom yemwana wangu sezvo yainge iri paside nebedroom yedu iye akabva aramba akati iye mwana anozouya kana ndava nemumwe mwana ndakangoti it's okay asi pama holidays mwana uyu aizouya pamba ndakambotanga ndichiita dambudziko rekuti ndairara usiku hwose ndisingambopepuki kana kuita sei asi zvakazochinja zvakazoitika ndezvekuti 3 days dzakatevedzana ndaitikana ndikamuka ndaibva ndaona kuti murume wangu ainge asipo mazuva ekutanga ndaingoti pamwe munhu anenge aenda kutoilet asi rimwe zuva ndakazomuka ndokubva ndatenderera imba yose ndokubva ndamushaya ndokubva ndatanga kuzvibvunza kuti ko munhu uyu aenda kupi asina kana kumbondiudza asi kuti ndaudzwa kuhope ndakambofunga kuti maybe ndainge ndadaidzwa kuhope ndikadaira ndikangoti pamwe kuseni ndakabva ndangomukawo iye ainge atoripo akatokotsira ndakazomubvunza amuka kuti ko usiku manga maenda kupi akabva ati ah baby wani ndanga ndiripo zviya zvekundivharavhara ndikabva ndati it is okay pasvondo aiti Monday Wednesday neSaturday ndipo paanenge asipo mazuva iwawo ndopazvaitika zvinhu izvi ndaka
ndakazotaura naye ndikati handichazvidi izvi zvauri kundiita kunge dzisiri kushanda taura chokwadi akabva ati ndinenge ndiripo iwewe kana uine nyaya taura ndakapererwa munoziva ndakangoti ndichakubata ndakabva ndataimira iri Saturday kuti nhasi handitomborari ndoda kumutevera ndizive kuti chii chiri kuitika paari akabva amuka ndokubva andizunza-zunza ndikaramba ndiri zii kunge ndainge ndakabatirwa nehope nekutotsenga-tsenga mukanwa ndichipinduka iye akabva angomuka ndokubva anovhura dhoo ndakanyatsonzwa makids ndokubva ndazoteerera akabva avhura dhoo riya remurumu muya maaiti maigara maturuzi ake chakandinetsa mumba umu mainge musina light asi pasina nguva ndakabva ndaona kunge mainge mabatidzwa moto moto wacho wakabvira nekutya ndakabva ndadzokera ndikanofuga magumbeze ndikatozvifukidza musoro ndichizvibvunza kuti ndanyatsokuona here kana kuti handina maybe ndainge ndichirota asi kwaisatova kurota akabva adzoka atsvuka ropa pamuromo handina kubvunza semunhu ainge akanyepedzera kurara ndokubva apinda mumachira ndokubva avhura pillow yangu ndokubva aisa jira reblack nejira reredi zvinhu izvi kuseni kwacho ndakati ndichimuka handina kuriona ndakatsvaka pese kana iye akatonditi zvauri kutsvaka zvichaita mwana wako kadai uri mumwe wasiyana nekunditeera usiku ndakakuona usatsvake uroyi pasina wazvinzwa ndakatanga kutya kubva musi uyu asi zvekumuka madays ake ndaitomuka mumwe musi aienda ndakanyatsotora tochi ndokubva ndapinda mumba imomo ndakabva ndaona kuti mumba umu maiva nehari nyama coffin 2 rimwe coffin rainge riri remukadzi rimwe murume ndakamhanya kuda kubuda gate asi ndakaona kuti iye ainge ava kumberi kwangu akangoita zvekungondimwaya fodya iya yebuti ndokubva ndangorara ndakamuka ndiri murumu muya ndokubva ndavhudza kuti chii chiri kuitika akanditi ndaifanirwa kumuudza zvese asi ndakaramba ndokubva ndatora hari diki pedze zvose izvi ndokubva ndati iye akabva ati kwandiri baya umu nesimba apa ainge achitaura kwandiri nehasha zvaainge asati amboita kwandiri ndakakasika ndakati ndichipedza iye akabva ati kwandiri wauraya mwana wako ndizvo zvinoita kuti ndiwane mari yandaitengesa bhutsu kushop kwako vari mucoffin avo vabereki vangu imba ino iropa ravo saka havaori wanzwa ukaudza kana ani zvake unobva watofa ende hapana kana anombofa akakubhiliva pavanhu vose ndakadzokera kunorara asi ndakanga ndava kutya kuseni foni yakapinda zvichinzi mwana wangu ainge afa akanditi hauende ngavamuvige ndakasiyiwa ndakavharirwa foni akabva atora ndangova wepamba mabhizinesi angu ndiye anomamaneja kubuda ndinobuda naye kwese ndinofanirwa kuenda naye mukomana chindosvika riini upenyu hwangu hwakadai ndibatsireiwo chandiri kutya kuurayiwa chete vedare ndo meseji yandakatumidzirwa nahaiti haiti iye aiti haanyatsokugona shona zvakanaka saka ndanga ndichiita ndichigadzirisa pamwe hoping kuti makwanisa kunzwisisa confession yake zvakangooma hazvo vedu wee ndichatsoka zvekare nezvimwe zvirongwa munguva inotevera.